5 o'clock. Banana tenda kutokira basi isoko kutokera. Zvino musakubva ndasvika kuma 12 nepakati pousiku. Ndabva na 6. Ndikasvika 12 nepakati pousiku. Ndova ndatora mapick up kuma 12 ikoko. Ndoenda pamawasetenda ndinosvika kwedzangu kana kuti kuma 2 o'clock. 2 o'clock vafana vanenge varipota vakafamba pakati pousiku. Pakati pousiku tikafamba ipapo 4 o'clock tange tapamawasetenda. Ndara ndambobvunza pamakatanga kuita 10 million yenyu ine mbiri ndimi mega here kana kuti vamwe vangu vanayo zoti pamwe saka Literally, ni maru afana kai. Yeah. Ndakura fence ama ndakukubvira sana sekuru vazvikura nambu yangu. Mafence. Minda jaja Literally ni maru. Sika ndakudzoka inini vasikana vese ndakakuno kubasa kakuno. Andiko ichigocha huku vidino. Kwete huku makatoni wakati anambuye ndinomwa ma green bar. Leo unataka 5 cartons of green bar. Yeah. Machatewa ndime kana 3 makatoni machatewa. Yeah. Grocery barango raito takutambirwa nengoro ya. Yeah. Tambira chine chikochi kati. Kana mama nika mandi dzakauya dzisilva dzichikwedzi dzadzine zvima super cities saka chiri pasefa kai. Yeah. Ndakatengeserwa chinhu chegesi nemwana akambotaura mani nemwe musoja pakeji 6 but zvinazviwanike zvinhu izvozvo zvazvikambeni yasimiki saka dai dzichange rofu rechingwa so but chiri chesilva chekuti unoziva waikonekta tambo malight redhi yechira zvese chii malights achibuda ipapo kutanga mune disco chinhu ichocho ndakatengeserwa nemasoja ndakabirwa nemwe musoja pakeji 6 atengesereni chichiriko achiriko zvacho but hachingosesikuona vari kweko ndaitinacho chesilva chakadai so chachinge masoja so but kungoti kustofu manje chasingazve manje but kumalaiti radio matv zvese iwe paitokobvunga patenika ndikaendaibva kuno friday fanaka this time daindasvika so apa ndaisiya madhiramu oboka paine vasikana vaitengesa akiaipa vamwe vasikana futi chi vanga vari pakona nditi vamwe vanga vari kusoda tu this time daindasvika kumusha soko ngoro yatotakura kudhara grocery chief ndichisvika pamba kumusha soko one time ana machesa achitanga kubuda ari mabhambi manzani dzekutanga ana machesa kusevha kwanga anga vakutodziziya vese ndaisvika kuti padheni semagetsi super 6 toneziya vese ayerire plus unoziva kunhu kunenge kusina vakawanda vane noisi inenge chinova zvekuti kana pano pamukana nekufira vanhu vaikotomoka unoziva kumusha kuna ana sabhuku akasiyanaka vapfana vaibva ikoko nasikana unozwa padheni unoziva kuzara kuti pa ana machese vai ndotoburitsa zvangu ana raisidzi ndandiisa makatoni kwakubikwa papaneura pa plate pungwa usika udzewedze friday yacho saturday yacho pungwa usika udzedze sunday ndopandozoti kuna mumzi ndakudzokera hando zvakatooresa mumzi yangu famba kanini magarire acho manje ungatonoti amai agaro zvese kana gadheni chaizai zvokuti iri munhu adauza zvangu zvegadheni ndaigona kuzviita plus kuti kumusha kwacheko kukanzura yacho akabvaya ndobvaisa bhoro mugadheni mangu chai yes bekuti gweche mfanika ichirapa kati vakangoisa toka ndonzvimbo yangu nopfeka vaise vaneza mugadheni mangu chaichii kuti gweche vakatoziva kuti reserve hamuna mugaidi 10 meter but 10 meter mari ndambobvunza mari yenyu payakaita 10 million yanga iri maredi ma$10 yani ma$20 manzou mari 78 80 no ndakuti ba 88
Haya parafini rap. Ma 88 kuma 90. Haya kuma 90 chazo. Aiwa 2000 ndakaita kudhara zvesezvo. Mama tobata 10 million ke. Ndakazumira pandakabatwa pandakaenda kukoti kapa. Kuna 2004 ndakawanda unofana kuda mupepa kandikazobuda kukoti. Okay, magara Andakatorwa ini yakanga iri kunikirikino. Pambari wose chitenge cheblack chechi. Jamba magara majinzi adidi. Andi makaruka mini kuma 15,000 liters. Amuna majini buluka pa. Andi makaya mapumera. Ndala mama bra manyizwe pa mapeka majini. Andi makaya mapumera. Ndakuzapuresi. Ndakapamba pesi nemapuma. Aisiyo yamainzi Mr 10 meter muri kurova magetsi kuseri kodhinguka mbare ese motengesa parafini. Kwangu uri kuvenga here mudari. Kuvenga kuyo. Saka ndoya makavazotorerwa here iyo. Avakatora staff yangu. Vatora staff. Yakazarwa nestate. Mukoti wakati Saka vaikubata nemhosva yekuti chii. kuyaka nefuel kusvika muzimbabwe iwo license yacho kwariwana kusupply 100. Okay. Kaka muzimbabwe that thing need fuel ka even this government jaje haikwanisi kutenga fuel kana isina munhu wana ane license right. That's why waona office rai munhu murangari na mutuma mawere danga ne license kunza fuel munhu. Okay. Zimbabwe government vachaka nevhiri kuti apply kana whatever vada signature munhu ane license racho anoita kuti fuel kana zvaoma but kana zvazi kutaura paka zvakuitika mazvanzi enyika dziri kwete munogona kutaura nemusiyana semutongi iwo ndinosaina but before that zvinetsa mini sanction patoda munhu ane license kosa hamusi kuwirirana inozokonzwa nemunhu wetruchi ane license kozi kuti under sanction hamupana nezvo ndiyaikuita kuti fuel eka Saka yakurova magetsi kuseri hapana chokwadi chanjiri. uvengo rwevanhu umwe kana zvino mabhanana andakabata anofarira kuti vana vangu vachipfenga mabhanana Hapana. akafanira kuti chimwe ndanyaunyechimhanya apa chichiaanditaura imi nditaura vamuoni pfungwa dzakadhakwa Anazvakana mati achona chimwe ndanyaunyechira bhanana chake chisina angafanira Ana mati minoksi atobokumbira banana iro ripyari. Aiyeverwa naro. andozvo saka munhu anongogona kungovenga zvinhu but pfungwa dzangu ine hadzina kuneta manje oza pandakasungwa ini pandakasungwa 2004 ndakabatiska faini mari yakawanda ndingobudemo ndakabhoita kana 3 weeks ndaenda musikana kanotsabvura bhesu Yeah. anowanika zvekumhanya kao mwarimi wana bhesi mwarimi iwo Mangopfuta renyu. Yeah. mwarimi uchisvika parusa munhu anotaisa maibva pabhesi pangu wamachototi ibva ipapo asi murito inowana because ndezverendi kwete mwarimi kana zvinhu ndatosiya pabhesi pangu hapana chinhu nezvo ndasiya pasina so hapana nobhaisa kana manhiri aiwa anotaura navanhu nemanhiri kushamari paoisa apa hapaiti kana ivheni mumunhu washamari apa ndibatichapa yangonotsapfura bhesu one time sekira 10 million. hapana kunyorwa mese motoziyana kuti ndipa minoxa ivheni basa kunyorwa ndikapedza basa pai manje so iwe ine staff yako unotondikumbira kushamari zvawapedza ndikumbira ndibhotengesawo ndikatawa ndipe pondo utondipa asanamboinzwa oza paguru yekuti vanhu vazoziva ndasungwa mhofu wopakona ndiya ndakandine foni ndakamufonera mhofu kushamari kunongo ndabhurera hapana munhu unokwanisa angambobvapo mini kuti wasungwa mhofu uyu mhofu wopakona ndiyakafonera kuti kuno kwasungwa yakasara padhina oshanga asakusenga futi ngaseke zvise hudu kati ita kuti wana atore bhorirawo pawana bhorirawo taurai nyumba
Oja na my friend. Oja na my friend. Sala de guru antori. Guru echi chaka. De guru. Ada sunga mtura shanga. Bada mtura shanga. Bada transfer. Zikazi mazi muno gazi kumvuru. Munake. Toza ndakaro. Munaziya ndo amunozi. 4 days ndiri mustocks. Yeah. Ndoba ndako mtura shanga zikazi mazi muno mise kumvuru. Kumvuru kundo ndaro 4 days ndiri mustocks. Bakazuya munhu achirone dzika dziri kumvuru kuchamari kuma 5 so abaka ndiko matatu kumvuru. Mulinya pakukandwa kwaita anga auraya kudara. Yeah. Chamata vata bremo ino kufa kumunhu chakuenda kuzenyi oza takakotsera soko oza kuti munhu kana chifa mweya kana chibuda anodzonose akarowa nedhikazi bavha imwe yanga ine makoka ebamombe ikoko unana dando aiba kudande ndobva abatirwa muguru nekimumvuru takaenda ana transfer kubva kupi munhu kana achipanodzova ngoma ndabviswa mutorashanga ndamuvhurwe manje makwati kuti kuenda koti munhu achibva angopinzwa mueme mukati memeo kwemukoti mevingi chimomira kani abva angodzosha mabaitpozi kuti oza kubva angotanga ngopfaura so kutanga kuzwa nhoma toti yeye zviswa kuti utaona izvi angodzwa parimupedza kudzwa so abva angogwina kudaiwo kusvika zvatinsobva tangombooti ane chichi tanga kuzwa madhodhi akabva amama vakadzova achigwina asakazopona akafa vanodhakwa unoziva vatati manje takakirwa vatabva ndobataenda 1 days kudai kuseni takuchekwa kwakuma6 tabuda panze laini takucheka ningi pone kwa hiyo sanctions wapo sikanzi kuya ari ku vapinda mukati kustoks vatona munhu akadi akafa chie vanozva zvakuta polisi yepamvurwi manje mabhanditi ikanzi auraya vana vanga vari mustoks tatobudzwa mustoks esasiko kwekwe kunonyorwa matokisi imakunzi mauraya munhu auraiwa munhu takamisa akanaka manhereri dhikazana achirwachi mai ndakazviona because takazviona munhu aitokikwa vatofona kudhaya kugurwe kune mashefu kane nyembe nemadhikazi ane nyembe kudai pasama minutes tiri kustoks kwachikwekwe takabviswa bhutsu isusu notoni dzimwe nyaya apa takubviswa bhutsu yemedha futi nyaya shamani unoziva mashefu achingosikazoziva nemashefu rati vaburitse vese kuno kutorai futi makombi ava zvatonga takombwa shamani kanonga tikazvata sepapa taungana manje zvikanzi nemashefu right imimi mungati muine mhosva makasunga kudhara nokunda munhu vanhu unongoziva vamwe wacho nehana inoruva vari kuramba vakati isii shamani hana inorova chimimba vari kubvunzwa nemashefu ane nyembe kunyatsona kuti ngobhadhira ese shamani vanhu vane nyembe unoziva kunyatsona dhoya vari kubvunza miniti vanhu vane nyembe imubvunzwa kuti imi mungauraya munhu musokisi mune shuwa imimi kuita medhi yakadaro bhadhara ese kuita medhi yakadaro panze pekuti imi muri munhu mutaura kuti aiwa vanhu vakachirwa nechi munhu akachirwa nechi itikazi maakuti simuchirwa nemashefu hakuna ikonso maingoendwa jeri unoziva shamari vasati vafamba svika nemashefu acho kana vakadaro vanhu avakava ngavaende kucid vambonototywa vachataura vasati vafamba asati apwewedza wedi vatati mambo ndikabvumvudzwa kutaura wenyu inini manje ipapo ndakazwa chini zvikanditaura ndikati munhu akaendeswa kumahapasi 5 achiya kumahapasi 5 airohwa marerwa ake pakana mapinzwa aiti akaita kurohwa ndichimubvoma nepanapa akamira mukati nemadhikazi vakauya vachimuruvaambonaka munhu zvikanzi ishuwa here vamwe vaya vautanga kudairira manje zvikanzi hainese chitsvaga ichi madhikazi acho akadi akaya nemunhu shamari madhikazi apadzwa kwakaichopa zvikanzi munhu makatomubatira kuti zvikanzi akamubata pakati mukabva naye pai
so baba svika hama dzemunhu nemanje aitobvunzwa muripo ani aitobvunzwa takavharikwa kama ane matepa anga ari menyembe nati munhu makamutora vanhu vaya hama dzemufuta vasvika dzadzapinda mukati mesvikanzi rit tikambomira hama dzemufuta uyu munhu akabatirwa kupo saka munhu paakabatirwa pagomo munhu paakabatwa pagomo riri akabatwa ari pagomo saka vakamurova vachimukungudza kubva pagomo kusvikira ari pasi vachimukova hama dzacho nevamafani vamaraini vaya vemabhurazi unozavaya zvikanzi munhu aifanira kunge akatofira kugomo kwairovo ozaidziswa kugomo achiro akagunguruka kusvika pasi vakamburuka pasi vachimurova akatanga kufamba naye achimurova netsoka kubva ikoko zvikanzi nevakuru vakuru vacho saka munhu akatangirwa urohwa kusvika achirwa kusvika pana pastops right dzosera yako mana kustops kwakara havana mosha kuna dzosera kustops saka makazoibuda senyaya yabva yatongopera zvikanzi munhu akabva kugoma vanhu vataura rwanda chirega one rafu yakazochiita